Right, mastreets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dzevanhu dziri kufamba sei. Aiwa, pane violence iri kuitika. Handinoda ndinge ndinokuzivisa vazukuru kuti zviri kutora nzvimbo kuma-Facebook page yevamwe handiti. So chiteerera uri munyowani panapa usangokanganuka kusubscribe. But vazukuru zvokusubscribe ndizvo, but tagarisa tisina kuita sarura wako kadeya kapanapa. Tisina kusanganisa vanhu. Handina vasikana vakawanda vari kuti tiri kuda vanhu. So hapana here arikuda kungotipawo ada kusponsor sarura wako, timboita sarura wako. Vazukuru ndibatei kuinbox namba dziri papapa dzewhatsapp. Zviri kudii kwamuri vazukuru vangu. Pano pamusha penyu, pachannel penyu, hapana munhu anogona kuti channel inoyi ndeyani, ndeyake. Nekukura kwaita channel inoyi inganzi channel yemunhu wani shuwa. Haisi channel yemunhu wani handiti. So nyaya yandauya nayo yeviolence post iri panapa. Uyu nditendai the beast Mtawarira handiti. Akanyorawo zvakanyorawo nezuro akabva ataura akati pray for our beautiful country handiti. Obva isa flag yeSouth Africa. Izvo hazvina, this didn't go well with mafollowers ake nemafans ake vamwe. Pana Victor Moyo akabva ati ukwane beast handiti. Vamukanda mwando papage vakanzi ukwane. Anonzi Matumbura aufa akabva ati come back home, that's not your country Tendai. Tamba zvakanaka vazukuru handiti. Hako zvakaipei Tendai mebatowa handizvo zvangu anogona atova necitizenship yekuSouth Africa ndekwake futi ikoko. Iwewo kana usina citizenship yekuSouth Africa kune kusiri kwako zveshuwa, but uyo anenge ari dual citizen, ane citizen yeZimbabwe pamwe futi nekuSouth Africa ikoko, ina handizive kungofungawo zvangu kuti zvinogona kudaro. Plus ndoko ari kutorarama nevana vake here nevazukuru, ndoko ane maproperties, so ndekwake. So zvinotoitika kuSouth Africa zvinotomuafektawo handiti. So musada kungokandirana zvimabhomba zvisina basa, musada kukandirana mwando zvisina basa vazukuru. Tambai zvakanaka nekumapages. Peter akabva ataura kuti zoni Peter Dewa Moyo akabva ataura kuti iwewo ndounenge watoisa data rako ondivinga papage pangu pandinoita zvandoda, ozoda kundikanda mwando mukwane. Just like alright, iye Peter wachionaka, rega ndibve ndatotaura nezvaPeter. Muna August ari kubuditsa album. So garai makataimira munoona kuchannel yakanzi Peter Dewa Moyo, ndo Peter Moyo handiti. Mobva mango subscribe futi ikoko, because ari kudonhedza chakanzi kumaricho kwaMoyo. Hope this time haasi kuimba nziyo dzababa wake, achaimbawo dzake. Taneta neungoti mupano yanei achingoimba nziyo dzababa wake, toda kumbonzwawo dzakewo iye kuti haufa. So kumaricho kwaMoyo it seems kuti akakomboza nziyo dzake. Panapa tongorasika chingotaura chiro, but akakomboza dzake. So endai munogadzirira muna August asarwa ne2 weeks tobva tatozvihwira tonakigwa naPeter Dewa Moyo. Ndo nyaya dziri kuitika mastreets esocial media vazukuru. Channel inoyi usaite mafeelings zvakanyanya nekuzotituka, because panapa ndepekungofara. Ndosa muchiona sekuru kunyange ndine stress dzangu nefrustration dzangu handi semunhu. Smile yangu is always genuine. Seka kwangu uri genuine. So tatopedza. So comment section is open for everyone, but usandituka ndokudzorera. From uncle side, the only Zimbabwean uncle. Ngonzi firinyi havasi uncle. Mupe mucheka, much love.